Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamera sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinoda kureururawo kuti apo pandainge ndichiri ne21 years ndakazoti ndabatira pamuviri after a very long time because pane vamwe madzimai avo vakandiprofita pandainge ndichiri kuchikoro, vakabva vati ndaona kuzoita mwana kwenyu kwatinetsei madzimai. Sezvisinei ndakabva ndachizosanganawo nemurume wangu pasocial media, akanditumidzira mari ndikabva ndachizouya kunoku kuSouth Africa. Ndauya kuno mukoma, zvakatinetsei kuti ndinge ndichizobatira pamuviri. Ndingangoti ndakagara almost gore rose ndichizama kuti zvinge zvichiita, but zvainge zvichitoramba. Then ndipo apo pandakabva ndachizotanga kuwiriranawo neumwe mukadzi akazonditsvakirawo imba, because patainge tichigara ipapo painge paina vamwe amai avo vainge vachiita zvechivanhu. Saka it seems as if vainge vachingondigangira zviya zvekuti unenge wagara uine maproblems ako awo aunenge uinawo, then on top of that wobva wachizosangana zvekare neumwe munhu anenge achitowedzera maproblems pamusoro pemaproblems awo aunenge uinawo. It's like kana wagara uine mhepo yakashata isingadi chakanaka pauri, inoita kuti unge uchingosangana nevanhu vanotowedzera kuti usazokwanisa kuita kana kuwana zvaunenge uchida. Like ipapo mukadzi iyeye handina kana kumbogara ndakamukanganisira, but all of a sudden ainge ava kundiitira mhiko dzekuti zvinhu zvangu zvisambofa zvakafamba zvakanaka. So takazotanga kugara pane pamwe pamba tichifamba tiri tose, achitondikurudzirawo kuti ndinge ndichifamba ndichinouchikwa, even though I did not believe in that, but ndaingoramba ndichingorangarira chiprofita icho chandainge ndakapiwa namadzimai avo vakandiprofita ndichitoriwo musikana wechidiki pandakatanga kuitawo zvezvevakomana kumusha. Vakanditi ndaona zvichizotinetsei pamberi apo kuti munge muchizobatira pamuviri. So ndakazoti ndauchikwa, iye ainge agara atova nepamuviri. Ndingangoti paakaita pamuviri inini ndainge ndichiri kutotanga kutouchikwa, then ndokubva achizozvara ininiwo ndainge ndatova kuma 4-5 months. So mukoma mushure mekunge ndazobetserwa mwana wangu, ndipo apo pandakanzi nadokta mwana wangu uyu ainge aine imwe condition yaainge ainayo, ainge asinganyatsokukwanisa kufema zvakanaka, vachiti mapapu ake ainge asiri fully developed. Vakatonditi mwana uyu kana akararama kwegore rose dzinenge dzitori nyasha dzaMwari, it will be a miracle. Dr. wacho wechirungu ndo zvaakataura. Saka iniwo handina kuudza murume wangu kuti ndo zvandainge ndaudzwa nadokta. Kunyangwe bhururu wangu wandainge ndava kuwirirana naye handina kana kukwanisa kumuudza kuti mwana wangu wandainge ndakazvara ainge aine problem yaainge ainayo, ainge asingatokwanise kufema zvakanaka. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba apa ndainge ndichizviziva kuti mwana uyu ainge akapiwa gore nadokta. Vakati mwana uyu kana akasvika gore it will be a miracle because his lungs they are not fully developed. Handina kana wandakaudza mukoma. Kunyangwe kwandainge ndichifamba ndaienda kure nekulocation kwandainge ndichigara nemwana wangu kana friend yangu, ndaikwanisa kungomunyepera kuti ndiri kuenda kuchipatara. Izvo ndinenge nditori namadzibaba kana madzimai avo vandinenge ndichienda kunotaura navo. Saka ndakazobatsirwawo nevamwe gogo vanoitawo zvechivanhu. Aiwa, vakandibatsira zvekuti ndakapa kutenda, but mhiko dzandakaita I know kuti out there are people that are going to be very mad at me, but I did it to save my own child. Vakabva vanditi kuti mwana wangu ange achizopona ndaifanira kuti ndinge ndichizopa mwana wefriend yangu mukaka. Kana ndamupa mwana wefriend yangu mukaka, ndobva ndachizomusvipira mumukanwa make, ndobva ndachizoita kuti ange achizosvipa mukaka iwoyo nemate andinenge ndamusvipira mumukanwa make. Kana ndamusvipisa saizvozvo, ndobva ndachizozora mukaka uya nemate, izvo zvaanenge asvipa pamazamu angu. Ndakaita saizvozvo nerimwe zuva
friend yangu ainge achiwacha akabva ati vasikana sefu yangu yapera, ndokubva achizobuda achienda kutuckshop. Ndakasara ndiine mwana wake sezvatainge tichingoita mazuva ose. Then ndakabva ndachizotora mwana wake ndokubva ndamusvinira mukaka mumukanwa make. Ndapedza kuita saizvozvo ndikabva ndachizomusvipira mumukanwa ndokubva ndachizomumanikidza kuti ange achisvipa. Ndikabva ndachizomupa sweet rekuti ange achizodya because ainge ava kutanga kuchema. Wanguwo mwana ndakabva ndamubata same time ndokubva ndamumanikidza kuti ange achinwa. Ndakamupa zamu rekutanga ndikamupa renumber 2 mushure mekunge ndazodzera mukanwa zvekare nemate avo andainge ndasvipira mumuromo memwana wefriend yangu. Mwana wangu mukoma akatotanga kutorikavha. Ndaiti kana ndikaenda naye kwacho kwavainge vachiti kuphysical therapy vachitomutarisa vaitoti mwana wangu ainge achirakidza kuti he was recovering. Saka mwana wefriend yangu akazotanga kurwara. Vakaenda kuchoto. Nerimwe zuva paakazodzoka mwana wacho ainge achingochaya uye zvekare ainge abatwa neimwe flu. Akabva achizoenda naye kumusha ndokubva achizofa mwana wake. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangokoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Vanhu vane masecret avo kunzo uku. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Naizvandakaita zvinosungisawo here because my ex-husband iye ari kuti anoda kundisungisa. Ndakabva mukubvisirwa mari nomumwe murume muna December. Idini naye tainge takanetsana. It was last year apo pandakazouya kuSouth Africa muri muna August. Ndikabva ndachizosangana nomumwe murume akandipfimba. Saka ndakabva ndamunyepera. Ndaifungidzira kuti relationship yacho kwainge kusina kana kwayainge ichimboenda. Ukuwo my ex ainge ava kugara nomumwe mukadzi. Saka ndakabva ndachizongobvuma apo paakati ainge aine mari ende ainge achida kundiroora. Mushure mekunge ndataura naamai vangu, amai vakabva vanditi painge pasina kana problem. Ndo patakabva tachizoenda kumusha last year muna December ndokubva ndachizoroorwa. Saka murume wangu akazozvinzwawo nekuda kwevanhu vane makuhwa kuti ndakauya ndikaroorwa. Saka iye he has been threatening me ari kuti anoda kundisungisa. My ex-husband he is a cop. Nai zvinosungisa here kuti wakabvisirwa mari nomumwe murume usati warambana neyo previous husband? It's not like we were legally married, but iye ari kutoti ndinotokuendera kwamambo ndigokusungisa. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ngeri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndodawo kuziva kuti zvinosungisa here. Please help me. Ngativabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 23 years kuberekwa. I am 2 months pregnant. Ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Ndopabvisa pamuviri apa here because ndakamitiswawo nebest friend yababa vangu. Zvakangoitikawo mukoma. Kune kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda, then vakabva vachizonditextera vakabva vanditi unoda kuti tinge tichienda tose here. Ndikati hongu, takazogumisidzira murodi tava kuita zvinhu zvisina kana basa, asi ndivo vakanditanga ndikanyara kuvarambidza pane zvose izvo zvavainge vachiita. Takarara tose pasina kushandisirana nziviriro nekuti pachiguest house apo patakazoenda vaiti zvimwe kuda tinokwanisa kuzowana maprotector mukati, but tikabva tachizoona kuti murumu macho mainge musina maprotector. Vakandibvunza kuti une chirwere here, ndikati handina. Ivo vakabva vati havanawo chirwere, but vaitorevesa because pandakazonotesta ndikaona kuti ndaike ndiine pamuviri ndichizoenda kuchipatara ndo chandakatanga kukumbira ichocho kuti
ndainge ndichida kuti vange vachinditesta kuti handina HIV here, so I am negative, is still negative. Saka ndodawo kubvunza kubva kwamuri muri yeZimbabwe kuti ndoita sei, ndobvisa nhumbu iyi here kana kuti ndoramba ndakangoichengeta? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa komentisiwa nababa, handiti shamwari yababa, zvinoreva kuti vanenge vari baba kwamuri here nhai vanzvadzi. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu mukuromba kwedu kwatakaita takashandisa imbwa yemuvakidzani wedu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 48 years ekuberekwa. Murume wangu akazoshayika hake, asi ndini ndakazosara ndiinazvo zvinhu izvi zvinototaura. Handisati ndakazviona as such, but chinhu chandinogara ndichiona imbwa iyoyo yatakashandisa, imbwa yemuvakidzani wedu. Makore acho iwawo nemurume wangu tainge tichangobvawo mukusvika muHarare mushure mekunge vatsvakirwawo basa nevamwe vatete vavo. Saka murume wangu akabva achizotanga kushanda. Tainge tichigara kumayadhi, ainge achishanda sagarden boy. Akabva achizotanga kuwirirana nomumwe murume ainge ari wekuZambia. Murume uyu ainge achiitawo zvekutengesa chibage. Vakatanga kuwirirana nemurume wangu. Saka pane rimwe zuva apo murume wangu paakauya kumba achinhuhwa mushonga, ndikamubvunza kuti ko chii chainge chaitika. Akabva andiudza kuti ainge apiwa mushonga nemurume uyo waaipota achiitira mapeace jobs. Akabva anzi ainge aine mhepo yakaipa yainge iri paari. Akabva azovhura chimwe chibhegi ndokubva andiratidza chimwe chainge chakaita chidende. Chidende ichi chainge chichitofema. Akabva ati, mukadzi wangu, ichi ndo chichazotipa mari. Saka takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichiunganidza mari, asi hatina kukwanisa kuzoenda kuZambia. Murume uya akazoti abva kuZambia akauya aine n'anga yake. Tikabva tachizodaidzwa, painge pari pakati pausiku. Mukoma ipapo tainge tatobatwa nemweya waSatani. Hatina kuda kuvhura gate because taitya kuti vanhu vepamba patainge tichigara vaikwanisa kuzotinzwa, because tainge tichigara kuBoys Sky, ndipo painge pachishanda zvekare murume wangu sagarden boy. Ini hangu ndaingoitawo zvekutengesa, saka vainge vaine nguva dzekuti vaikiya gedhi ravo apo makii tainge tisina. Takabva tachizojamba jirawo ndokubva tachizoenda pamba pemurume uya wekuZambia. Tikasvika painge paine umwe murume zvekare ainge achida kuromba, but uyo ainge ari munhu ainge aine mari dzake. 10 yedu yakazoti yasvika, tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichizoshandisa imbwa yemuvakidzani wedu. Pane imbwa iyoyo ndipo painge pachazogadzikwa mhepo yemufi, ende munharaunda imomo matainge tigere maifanira kuti munge muchizofiwa imbwa iyoyo ichizodya nyama dzevafi nekunwa ropa, ndokuwana simba kwayainge ichazoita. So takabva tachizoita saizvozvo. Imbwa iyoyo ndaipota ndichikandira masadza. Izvi ndaizviita samwe kumapast 11 vanhu vose varara. Ndaitobika sadza dzimwe nguva kuma4:4. Ndaiti kana ndabika sadza iroro ndobva ndachizorizanganisa nemishonga, then ndobva ndazongorisiya hangu riri panze. Ndaizoti time munhu wose arara ndobva ndakanyanisa nesupu nemaleftover echikafu chatinenge tadya. Ndobva ndachizoenda ndobva ndachizonoikandira sadza riya. Imbwa iyi one day yakazongomuka yakafa, but nemurume wangu tainge tava kuiona imbwa iyoyo pakabva pachizofiwa pamba pevavakidzani vedu. Mushure mekunge pafiwa mukoma, ndipo apo murume wangu paakazonhonga mari iyo yaakashandisa kunoita zveprovisional zvekare nelicense. Akabva achizotanga kuitawo basa rekudhiraivha. Kwava kutotanga kutoita mari nekuda kweurombwa uhwo hwatainge tava nahwo. Imba yainge imbori imba yaboss wemurume wangu takazototengeserwa imba iyoyo because takavasimudzira mhepo zvekuti vakaita nguva refu
vachingonzvengwa nemari vana vakapedzisira vava kusaenda kuzvikoro. Ndipo apo pavakabva vachizoaprocha murume wangu vachida chikwereti, ndikabva ndachizoudza murume kuti kana vainge vachida chikwereti taifanira kuti tinge tichingovabvunza kuti koimba yavo vainge vasingaitengesi here. Saka vakabva vachizoramba vakati imba vainge vasingakwanise kuitengesa. Murume wangu akabva ati zvinoreva kuti havasati varohwa nenhamo. Takabva tachizotora chidende chiya ndokubva tatanga kudeketerera zvekare tichichiudza kuti chaifanira kuti chinge chichimutsa zvimashort boys zvatainge takapiwa kuti zvinge zvichienda kunovawedzera nhamo pamusoro penhamo yavainge vagara vainayo. Vakauya mukoma, handina kana kukwanisa kuvaziva musi iwoyo. Pavakauya kushopu kwedu vakaita kuonda boss, vainge vambori boss vemurume wangu, vachindiudza kuti vainge vava nemazuva vasina chavainge vamboisa mudumbu, zvinhu zvainge zvakavaomera. Murume wangu ndopa akabva ati ndimi mega muri kuzviomesera, dai mangotengesa imba iyi, kana tikakupai mari munobva machizotanga business. Vainge vachiramba zvimwe kuda vainge vachitoziva because mari yacho iyo yatakazovapa mukoma mushure mekunge vazobvuma kutengesa imba yavo vachititengesera yainge isiri mari yechokwadi as such, ainge angori mapepa. Vanhu vekuzambia vanoita imwe inonzi casting money, saka ndiyo mari iyo yavakatipa vakati ndiyo yatichange tichizoshandisa ipapo pakuzonoita exchange, ivo vachitipa matitle deeds emba yavo, isuwo tichivapa mari. Takafambira nyaya dzacho mukoma nashe. Ipapo nemari yatainge tavapa zvinhu zvavo zvakatomboita sekunge zvava kuita go back to normal. Vakatotengawo motikari, kutotangawo kashopu, ndokubva vachizotanga kuroja. Takangoti takwanisa kuwana matitle deeds tamabvisa muzita ravo tikamaisa muzita rangu nemurume wangu. Mari iya ndipo patakabva tachizoidaidza. Takaita zvinoita kuti mari iyoyo inge ichizouya yose kwatiri. Saka mabusinesses ose awo avakatanga, mabusiness iwawo mukoma akasvika pakuparara, vakatosara vaine zvikwereti. Imba iyoyo vakangoitengesera mahara. Ndingangoti mari yavakatitengesera nayo imba iyoyo haitombosvike kana kuma 3000 something US dollars. Imwe yose yainge isiri mari yechokwadi, ainge angori mapepa, mari yemoney casting yatakagadzirirwa naye muzambian wacho. So ndo zvatakaita inini nemurume wangu. Akazoshayika zvake murume wangu, saka kusvika pari nhasi ndini ndakasara ndiinazvo zvinhu zvacho izvozvo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungozvinzwa zvichitofamba muceiling. Chandinoona imbwa, aiwa imbwa inouya kana iine zvainenge ichida kwandiri, inotouya live and direct. But izvo zvikwambo zvinogara muceiling handisati ndakambozviona. Kana ndikati ndakazviona kana kunzwa zvichitaura ndinenge ndava kutoreva nhema. Kana zvichitamba muceiling ndinotodzwa kuti apa zviri kutamba, apa zviri kurwa, uye zvekare zvinenge zvichita sekunge makonzo anenge ari muceiling. Vana vangu ndakatombonetsana navo apo pavainge vachiti tinofanira kuti tinge tichitsvaka vanhu vepest control. Ndikati aikaka, muchazoita zvepest control kana mava nedzimba dzenyu. Leave my house alone in peace. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri mudzimai mukoma nashe. Ndine friend yangu uyo akandiudza kuti akapa murume wake mushonga wemupfuwira for more than 7 years ende nemurume wake vanowirirana. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndobvumawo here kuti ndinge ndichipiwa mishonga yacho iyoyo. Iye mukuru kwandiri, but akatoti zvine advantage kutamba nemukadzi anenge ari wechikuru kwauri because anenge aine experience. Akati zvese izvo zvauri kuitwa nemurume wako zvichasvika pazvinozonopera kana kuri kunzi akangowana umwe mukadzi waanenge ofambidzana naye. And she
told me everything and she said it was from her experience. Akati anokwanisa kundipa mushonga wemupfuwira but ndiri kutya manje. My mom is an elder at church. Ndakangokurawo ndichidzidziswa kuti hakuna chinokunda kunamata, but iye akabva anditi marriage inokugadzika mudhishi ende inokugadzirira size kana ukasatozviroyera wega murume wako. Saka iye akati zviri nani kugara wazviroyera murume wako vana marwei vasati vakuroyera munhu wako. So please help me nemurume wangu zvese bo, but ndiri kutya kuti maybe kumberi uko kwatiri kuenda zvinokwanisa kuzongodhakwa zvinhu. Please assist me. I'll be following through in the comment section. Ndikudawo ma-advices zvamanje. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ko kana mukapiwa poison muchifungidzira kuti zvimwe kuda ndiwo mushonga wacho wemupfuwira, izvo inenge iri poison, muchaita sei? Nai vanzvadzi.